Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndine vakadzi vaviri avo vandanga ndakaroora. Saka vakadzi vose ava vari vaviri vari kuti ivo havachandidi mukoma nekuda kwekuti ndakanyepa. So inini mukoma nacho ndinoitawo zvekudhiraivha. Mudzimai wangu wandakatanga kuwana iyewo ndakasangana naye muJoburg, then umwe wacho ndakazosangana naye mune imwe province. So ndakangozvidza kuti vanhu ava havazombofi vakazivana nekuda kwekuti ndaishandisa mafoni angu maviri. Now ndava kutya mukoma nekuti uyu wekutanga ndakamuvhurira mabusinesses uye zvekare newechinumber 2 ndakamuvhurira mabusiness zvekare. Apa inini handinawo chinonzi changu chiri muzita rangu, saka vava nekamwe kakuwirirana kaya kekuti I can't even understand anymore. Vanhu ava havasi kuronga kuda kundiuraya here, because as far as I can see mukomanashi, I think kuti ivowo they have come to realize kuti sezvo ndakavavhurira mabusinesses they do not need me as such. So mukoma ndainge ndakagara ndakazviudza kuti ndinoda vanhu vangu vaviri, but ndainge ndichitya manje kuudza uyu wekutanga kuti ndizvo zvandainge ndakasarudza. Please ndibetsereiwo, ndipewo mazano nekuti kana ndega ndapererwa mukoma. Ende ndinoti dzimwe nguva kana ndichidhiraivha paya ndotanga kuzvibvunza mibvunzo yakawanda kuti saka ipapapa ndiri kufirei nekuda kwekuti vose vari vaviri vanoti havachandidi ende havana kana kumbogara vakatukana kana kuita sei kana kunetsana. Mukoma ndinoti kana ndiri kune uyu mukuru wekuJoburg anongoti ndichingosvika mukoma as if ari kuda kundisvotesa obva atotanga kutofonera amainini vake vari kune imwe province. Vanotaura pafoni mukoma zvekuti kunyange ndikada kumuhaga kana kudii anenge angori pafoni achiti iwe ndichiri kumbotaura navo, kana ndapedza kutaura navo tozoita zvedu zvekutamba. Mukoma vanokwanisa kutaura pafoni kuzonosvika ndabatwa nehope ndarama, munhu ndopaanozoya mumachira. Vanhu ava kamutauriro kacho kavava kuita ndava kuvhunduka ini uye ndava kutya, because vanokwanisa vava kutoronga rufu rwangu. Vose vaviri mukoma ndakaita navo vana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi ndiri kutya kuti vanhu ava vari vaviri vanokwanisa kuzoronga kundiuraya. Hei mahwani, ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo I pretended to be pregnant for vamwe prophet avo vatori nemukurumbira, asi ndakabva ndatoona kutoti this one is a fake man of God mukoma. Apa ndiri under age, havana kana kumbogara vakavhunduka nazvo. Kunyange ipapo pavakatanga kundipfimba vakabva vatozviziva kuti ndainge ndiine 16 years, vakabva vatotanga kutodanana neni, kutorara neni after ndazovanyepera kuti ndainge ndiine pamuviri mukoma. Vakabva vazondipa mari, vakabva vanditi mari iyi uri kufanira kuti unge uchienda kunobvisa nhumbu. Ndikabva ndaona kuti this one is very fake. Of course munhu unokwanisa kuita hako zvefeki uchiita mari yako, but pakuzoda kuti unge uchizobvisisa umwe munhu nhumbu apa ari under age, ndikabva ndatoona kutoti izvi ndezvesatanism chete chete. So naprofeti ava takatanga kudanana zvaita seiko. Mushure mekunge my dad had passed away, amai vangu vakabva vatanga kusangana nemamwe machallenges avaisangana navo. Ndipo apo pavakazonzi nagogo, my mom's mom, taifanira kuti tinge tichimboenda ku1-on-1 naprofeti. Takaenda kuya mukoma, tikangoti tichingonovaona profeti ava vakanditarisa mukoma, hana yangu yakarova. Later on he then told me kuti ivo vakatonzwa hana yavo ichirova pavakangonditarisa. Tikabva taita eye contact. I thought kuti mukoma this was real love, because the man is very handsome and very charming
when you get so close to him. Takatanga kudanana mukoma ndichiendeswa munzvimbo dzemafaro dzakasiyana-siyana, and ndakazotofind out kuti ivo vanotosvuta fodya uye zvekare kana doro vanotonwa. So takati tava kutanga kurara tose tisingashandisira nedziviriro kudaro, vachitondudza ivo vachete kana vakarara nemukadzi, kunyange mukadzi anenge aine STI, nekuda kwekuti ivo pachezvavo munhu uyo wekuti vane simba rakanyanyisa uye he has the glory of the Holy Spirit. Hanzi mukadzi iye anenge aine STI inobva yatopora same time. Ndakangoti it is okay. Mushure mekunge tarara tose, I then told myself that I wanted to test it out ko kana kuri kunzi ndikazobatira pamuviri, because in the past ndainge ndakambodana hangu nevamwe varume, but I made sure kuti tinosangana pabonde tichishandisa maprotector. So ndakabva ndazovafonera ndichichema, vakanditi what's wrong, ndikabva ndazoudza bodyguard ravo, because ivo kana uchitaura navo it's like there is no direct line of communication with him. Unotofonera bodyguard, then kana wafonera bodyguard ndipo apo pavanomboita nguva vakati zii amene kuti vanenge vachitracer here call yako kuita sekunge he wants to make sure that you are not recording anything. Mukomana acho vanokwanisa kuita kana 30 minutes vakangokuisa pahold on. After that ndo pavanozotanga kuti wati kudi. That was when I pretended as if I was crying, and then I told him kuti I was pregnant. Vakanditi it is fine mwana, come to church and I will heal you. So I knew kuti he did not mean kuti I should come to church. Vane imwe imba yavainayo, ndokwandakabva ndaenda ikoko, and ndainge ndakatoudzwa nabodyguard kuti pose paunotaura navo kana vakakuti child come to church unofanira kuti ngochizoenda kwakati. So I then went there and I found out kuti his bodyguard was already waiting for me. Apa mukoma unotanga wambosechwa foni yako over wanzi unza kuno foni ndinge ndichiitarisa zviya zvekunzi my privacy. Prophet havana kana basa nazvo zvekunzi privacy yako, because vanotoda kutoona kutoti mufoni mako what will be going on. My emails anosechwa, my recycle bin, you are not allowed to clear them. The recycle bin has to clear itself after about 28 days. iPhone yacho yaunenge wakatengerwa kuiCloud vanenge vaine access vachiona everything that you would have done on your phone, mapictures. Saka apatomborina kana mukana wekuti unovarekodha zviya then later on wobva wachizofuatira mapictures avo kune vamwe vanhu. Like ndo zvinhu zvavanotya izvozvo, kuti pange pachizova like neevidence yekuti wakambodanana navo, and ivo vanototi kana uinavo vanotokudza kutoti if it is only word of mouth yekungoti wazongoenda hako on social media uchiti ndakambodanana ningi, that one I don't care because my followers will defend me, but chavasingadi mapictures mukomanashe. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I want other girls out there to be very careful. Apa mufungi zvenyu uri under age kudaro wotofungidzira kutoti you are going to become the next Amai prophet, izvo unenge uchitoshandisiwa. I am so glad kuti I discovered hangu kuti this man is a devil ndisati ndazoita pamuviri, because vaitoti dzimwe nguva ndiinavo vanditi kana ukandizvarira mwana iwewe I can give you anything that you want, not knowing kutoti apatomborina mukomanashi. He was a man wekungoti ainge akatongondichiva. I really hope kuti naamai vangu hapana havo zvavakaita, because there was one night pavakangouya mukomanashi, he just came alone, and ivo munhu wewe wekuti havawanzi kufamba vari vega, but ipapo mukomanashi vakatongouya vari vega. Then my mom told me kuti I was supposed to get busy with other things. Ndobva vatanga kutaura paya vari tu mudining. Amai vainge vasingazvizivi kuti ndainge ndava kutodanana hangu naProphet. Apa vanofamba nechimwe chimotikari rikaindiseke zvangu mukoma. Chimotikari ichocho chakaita kusakara kupera basa chimugweje chemotikari mukoma. The reason as to why he uses that car, it is because vanoti avadi kuti vanhu vange vachizovaziva. Saka kana dzimwe nguva tichitoenda kuma-outings, taitoenda kuma-outings nacho chimotikari ichocho. Mind you, munongoenda kuma-outings usiku chete, hapana pamunombofa makaendawo kuma-outings during broad daylight. Zvinhu zvacho mukoma zvekudanana nemaprofeti zvinongoda wega uchizvionera wega wadanana naprofeti. Zvimwe zvacho you can think kuti it is not fact, it is just fiction.
I will never do it again. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi chimotikari chacho chimugweje hacho chataifamba nacho. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. 16 years wava kutoita zvekutodanana nemaprofets. mawani. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Mukoma nachi ndakaisirawo murume wangu mupfuwira. Kutaura kudai so murume wangu iye ari mujeri. Mukoma ndakauya kuno nemurume wangu, so pane zvakazomboitika. Murume wangu aifanira kuti ange achienda kumusha. By that time ndainge ndatogara ndamuisira mupfuwira, saka akabva azotanga kungova nethat jealousy, godo riya rekuti rainge ratova very dangerous. Saka sezvo ndainge ndakamuisira mupfuwira mukoma, I just thought kuti ndinokwanisa kungoita zvandinoda uye zvekare I can just control him. Akati aenda kumusha mukoma, bamunini mazuva acho iwawo vainge vasati vawana. So vakazoti vawana mukoma nashi, apa murume akazonoita about 2 months ari kumusha. Ndakabva ndazomboenda kumba kwavo. Ndakati ndaenda kumba kwavo mukoma ndichitoita hangu majokes nabamunini, handina kuona kuti foni yangu yainge yadhaila. So iye akabva azongoansa call, ndokubva atonzwa ndichiita majokes nabamunini, but pacall yacho paitonzwika kuti ndainge ndichitoita majokes uye zvekare hamainini vainge vari mumba. Mukoma akabva anzisendera message akabva ati ndava kutosiya zvose zvandiri kuita, ndava kutoya ikoko. Ndakatongofungidzirawo kutoti ishanje. Mukoma nachi munhu akauya pakati pawo usiku mukoma, ndokubva azoenda akabva anonokera bamunini ava, akabva azonovabaya nebanga. Bamunini ava vakabva vachizofa. So mushure mekunge bamunini vafa, murume ndokubva asungwa akabva anzi 25 years in prison mukoma. So ndakambotanga ndichienda ndichinomuona, but one day ndakati ndakagara ndakazvibvunza kuti 25 years nezera rangu, am I going to wait for a man who went to prison for killing his own brother? Ndikati kwete, inini handikwanise. Saka right now vemumhuri like ikoko kwandainge ndakamboroorwa vari kutoti vari kuda kudzifambira nyaya dzacho, ende ndakazotoudzwawo noumwewo ainge achindifarirawo mumhuri vachiti kwavakaenda vakaudzwa kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti mukoma nemunin'ina vange vachizopandukirana nekuda kwekuti ndainge ndakapfuwira murume. Saka n'anga iyi iyo yakati iri kuda mari, it just that mari yacho havana. Vainge vakaudzwa kuti panodiwa $3.5. Kana vawana mari iyoyo, inini vanobva vazoita kuti ndinge ndichizopenga. Mukoma nashi nai zviri fei here? Ndauyawo pano ndiine nyaya iyi yandiinayo. Mukoma, kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibetsera, please ndibetsereiwo. Uye zvekare kana variko vakateerera confession yangu, please ndibetsereiwo, because neniwo ndava kuda kutsvaka yangu n'anga ine masimba. Uyo ainge akandipa mishonga yemupfuwira munhu wacho haatomborina simba. Ndokuda kungozvidzivirirawo kuti ndisazopenga. Please ndapota mukoma, kana muine munhu wamunoziva ndibetserei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section ndichizonopfuwira murume. Ndakazviita mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti murume ange achindida. Murume wangu iye aiita zvepanel beating, saka kugaraji kwake mukoma waitoti kana ukaendako waitomuwana aine munhu waanenge ainaye. Saka ndakangozviudza kuti mupfuwira ndo the best, ndisinawo kuziva kuti mupfuwira iwoyo ndiwo wainge uchazokonzeresa kuti ange achizouraya munin'ina wake. Mukoma, I do regret for everything that I did. Please assist me. Zvekupenga handisi kuda kuti ndige ndichizopengeswa nehama dzake. I cannot wait for him. Kutaura kudai ndava kugarawo neumwe murume asingatombozvizivi kuti izvi ndo zvakaitikawo. Ndakangomuudzawo kuti murume wangu akazoshayika kudhara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Mukoma Nashi, it was last year pandakaenda kumusha zvekutoti kana gore rinori kumusha kwacho handisi kana kuda kumboenda because amai vangu ivo vakandiudza kuti the man that I thought was my father is not my real father after so many years. Mukoma Nashi, saka amai vakandiudza kuti ivo vakamitisiwa vachiri kuchikoro, but mushure mekunge vamitisiwa vainge vasingazivi zvino kuti nhombo yacho yainge iri yani. Vakati ivo vainge vaine vakomana vavaidanana navo pachikoro vainge vari 4 uye zvekare nevamwe varume 2 vavainge vachidanana navo. Saka ivo vanoti varume vose ava mukoma vainge vachirara navo at the same time. Saka havatombozivi kuti pakati pavo varume ava who is my real father. She told me all the names of those men that she was sleeping with, but hanzi vakazongosarudzawo my stepdad nekuda kwekuti kumhuri kwavo vainge vaine zvimari, so she chose someone who could take care of her and to take care of me. Vakazozvara zvavo vamwe vana nastepdad vangu. So I really do not know kuti ndoita sei. Baba vangu vanongogara vachingondibvunza kuti nhai mwana, kwauchadi kuuya kuno, wafunga kurovera kuJoni here? Ndichingovati mari hakuna. Vanenge vachingonditi dzokazve ndikupe mari utange chibusiness. Is my stepdad, so handizivi mukoma. I cannot face him knowing kuti is not my biological father. How can I overcome this? Nai mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi kozva zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa. Hanzi how can I face him knowing kuti he is not my real dad? Yo.